broadcasting live from the bottom of the mountain. It is the Monday prayer line at the Deliverance Center. And I would like to welcome my sister, the Sisi Makadi Zhenyu. Tiripo Makadi Zhenyu. Tokumbiro mutudzo zita renyu nekwa mabva. Ini ndinoitwa Beauty Mweya Mweya. Mabva kupi? Ndabva ku South Africa. Wow, tinokuchingamidzai kubva kuJoni. Tinokumbirawo mutudzo kuti idambudziko rei razokusimudzai kubva kuJoni kusvika pano nasuno. Dambudziko randibvisa kuJoburg, basa rangu harisi kufamba zvakanaka. Business rangu rendinoita. Alright mama, business renyu iri makaritanga rini? Ndingangoti kubva ndichingororwa ndinongoita mabasa emaoko asi pari zvino harisi kufamba zvakanaka. Okay mama, makamboedzawo kuitawo sei kuti basa renyu riite zvakanaka? Makamboendawo here kana kunotrainawo kana kunoita sei kuitira kuti muwane skill tombopa muenzaniso wekuti imimi munovaka? Makamboendawo here kunodzidza kune zvimwewo zvikoro zvekuvaka? Harisi reku ibasa remaoko saka rinidzi kuendera kuchikoro. Alright. Ini ndinotengesa. Alright. Saka makamboendawo here kuchikoro kunoita marketing? Ndina hangu kumboenda kuchikoro. Alright. Makambotsvako here rubatsiro kana kumabhengi kunokwereta mari kuti rienderere mberi? Ndina kuenda kumabhengi. Saka chamakaedzawo chii kuitira kuti bhizimusi renyu risimuke? Rerakasumuka kubvira kare. Alright. Saka izvezvi zvimafambiro acho haasi kunyatsoita zvakanaka. Makastoma ari kuita sei? Makastoma haasi kuwanika. Alright. Kutombochaikwa kungu handisi kutombonzwisisa. Saka izvozvi zvamuri kutsanangura ndo zvamafambira kubva Joni kwese uko kuya kunoko? Nemba yacho iri kunetsa. Iri kuita sei? Iri kunetsa kana muchitimba iri kunetsa mukurevei? Muruma ari kuchita hatisi kuwirirana. Ane nguva yakadini ari nharadada yemurume? Ngangoti 2 years. 2 years. Muri kumurova here kana kuti hamusi kumubikira? Muri kuvaita sei ishe venyu? Hapana. Nekuti Satani atoita mbiri yekuti mukadzi wese arorwa mangwana anenge ari paDeliverance Center imba iri kunetsa. Chii chiri kuitika? Dzimba dzacho dziri kunetsa. Iri kunetsa imba yachavo. Muri kuinamatira here imba iyi? Namata, ndinonamata. Zviri kunzi chiina Jehovha pamunofasta? Mafasting ndinomboezama. Muri kungotsanya zvenyu but murume ari kutoramba ariko? Anombouya, anomboenda, ombotorwa, ombodzoka. Ma on and off. Mukuru kuti murume wenyu ato foreign best? Anooneka pamitambo mikuru chete. Alright my sister, saka makazivawo sei nezvecity life ministries? Ndakaiudzwa namhamo wangu ndo vakauya kuno. Alright, saka imimi pamakaudzwa murikuda kuti Jehovha vekudenga vakuitirei chinda suro? Ndovimbouti pandauya panzvimbo pano maproblems ese Mwari vachakwanisawo kumapedza. Tinotenda Mwari mama, rambai makasimudza kutenda kwenyu. Mwari akuitirei zvakanaka. Mwari ngaakuropafadzei.